Kana ndakazviterera but baba ava vanombobvira ndozodokuda ini. Wakaziva iwewe mukadzi womumwe munhu achinyengwa, ukadziirira iwewe, Mwari ndobva akutenesa kuti azvione kurwadza kwani. Nhasi chabata iwewe. Kupenga hakuridzirwe bhero, mhembero dzangu dzazove pedo, muchandishambadza kunge zigo, tichakudanai kumabiko. Wakanditi Pamusoro changamire, ndauya ndinayo Franz chikomba chemukadzi wangu. Asina varume vakauya. Amai, muziva here munhu? Ndovaziva vanonzi baba Ruva. Ndati pamusoro da ndinovaziva vanonzi baba Ruva. Baba Ruva. Hamuna zvimwe zvamunovaziva nazvo? Apa. Zvamuri kunzi chikomba? Handizivi. Mazwi okunzi chikomba hamuna kumboanzwa here? Ndakaanzwa. Makati kudii nawo? Pamusoro dare ini kuti ni varume vangu vakwire dare vachiita nzi chikomba changu. Ini ndini ndakavaudza nyaya. Vanditi enda nokumbira moto pamba pamairuwa. Ndikati aina handikwanisa nokumbira moto pamba pamairuwa nekuti mairuwa vainditaura kumakomba vachiti ndinodana nemurume wavo. Ava vabva vandibvunza kuti wanzwa nani? Ndikati ndaudzwa namai Dauti. Zvikanzi ndinoshedza mai Dauti vachauye kuno. Mai Dauti vabva vashedzwa vabva vauya vabva vabvunza vabva vati eh shuwa mai Ruwa ndozvanga vachiita zvanga vachitaura. Inini andatoo newiki ndatozvinzwa vabva vanditi ko pesa panga wakanyararire chii ndati ndachitoziva kuti une hasha kuti ndingokuudza nyaya dzisina nebasa rese dzasina basa zvikanzi ndiwe nyaya dzandinoda idzodzo. Ndada kutangira papi ndada kuchitangira ipapo. Ndo manzwiro andakaita nyaya kuti izonzi ichi. Makagona here kuti manzwa chii? Mozomirira matumwa mobva matora mashoko okutumwa makuita ndochombo okurambisa kuenda kunofanirwa kunge muchinoitwa zvamatumwa nemurume wenyu. Makapagona? Ndakapatadza, isu tanga singatowirirane zvavaitoziva kuti vanhu havasi kuwirirana. Makapatadza? Inini ndakaramba kuenda kunotora moto nekuti ivo vaitoziva kuti hatisi kutowirirana. Ati imimi makanzwa imimi kuti eh, mukudanana nababa ndobva manyarara. Ava ndopamba ndobva paita dambudziko romoto ndobva vakuti endai munotora moto ndobva makuchitaura manje secret yamamusingade kutaura yamamuchitya kuti ndikaitaura inoita kuti imba yangu iparare maakuishandisa pakuitaura nekuda nokuti kuti murume wenyu akutumai moto pamusoro ava chimbomirai ava musavapindura Ndoda kuti vazokupindurai. Iwewe siya wati chikomba chako. Izvi kundinetsa ipapo. Pamusoro changamire. Eh. Kuti nditi baba va chikomba chemudzimai wangu. Eh. Eh, ndichitarisa amai avo. Mudzimai wangu, eh. mudzimai wangu nemudzimai wemurume uyu. Eh. Vanga vari tsika nditsikewo. Vanga vari shamwari, best friend. Right, paitsika amai ava ndopaitsika mudzimai wavo. Saka vanhu ava vakazosaparitana ushamwari huya. Kusaparitana kwavakaita ndikokuti mudzimai wabamunini akauya nechikorobho rairi tauro ravaigezesa murume nemukadzi wabva wauya naro vakapa mwana wangu mudiki anonzi Mavi. Bamunini ava? Eh, eh. mukadzi wavo hmm. ndiakapa mwana tauro achiti enda unopa tauro iri enda unopa amai vako vaite chikorobho ndandakararama ndabva ndati amai vemwana tauro iro handisi kurida kuti ripinde muno matauro aya makayatenga same day ese manyowani mamwe chete manyowani saka tauro handisi kuda kuti tipinde mupi muno cho chambokonzera kuti iro iwe upiwe tauro uchinzi uite chikorobho iye ane imba inoda kuitwawo chikorobho saka ini ndiri kuti mumonaki mangu mune masutu mune hembe dzakanaka tora uitewo chikorobho Tauro rakabva radzoka. Radzoka tauro, mudzimai wabamunini akasvika kubatidza moto ndokubva anopisa tauro riya. Pfungwa dzenyu dzakabuda kuti chii? Pfungwa dzangu ini ndichiendera mberi eh, ndakazoenda kwandakaenda ndichida kunobvunzisisa panhau Hazvida kubvunza izvi. Alright. Zvida ruzivo rwo. Pfungwa dzangu Eh. padzakaenda ndakati tauro rine zvanga raitwa kuti musha wangu ugone kupara. Aiwa. Ndopandakasvika. Hazvisiri izvi. Ndikutaura pandakasvika mambo wangu. Eh. Sorry zvinhu. Ndopandakasvika. Ndozvawakafunga. Ndozvandakafunga. Kasi iwo pfungwa dzako chaidzo chaidzo. Nyaya iri papa haisi yekuti mukadzi wako imba yenyu iparare. Ndotenda. Nekuti wauya neuyu achiti chikomba. Ndotenda. Tauriwo mafungiro ako sei rakauya kwauri. Ipapa ndina kuziva. Nekuti vanhu vakanga vari Rainzi pamwe rakapukutiswa naamai ava nababa ava. Ndosaka rakauya. Musavanze chokwadi. Let's talk about the facts dziri paground. Ndatenda. Saka iwe uda kurevesa mukadzi wako kuti uda kubata chikomba kasi kuti mukadzi wako ari right. Saka tobata sei nyaya? Icho chikorobho ichocho ndo chakapurisa mukadzi wako nemurume wauyu. Iwe woti mukadzi wako ari right. Saka haasi chikomba ka. Achibva tadzoka kuti adzimai vouyu vari kupi? Ah, varipo. Muripo. Ah, uyai apa mutibatsire. Tibatsirei panyaya yechikorobho chikutaurwa nezvacho imi muripo. Nyaya yetauro iyi kutaurwa inini handina kana chandinoziva. Inyaya yekunyepa. Kozi jera toda kutaura zvakaitika ini ndakatoswera ndiri kuchechi. Chibvai mamira. Amai, chikorobho chinozotaura nezvacho mukumba kwenyu ava vasipo chaachabva kupi? Kwamai Ruva. Chakauya nani? Chakapiwa mwana wangu ane 6 years. Nani? Nani? Namai Ruva anopa mama wako ite chikorobho. Chikorobho chechovha chauya ava Imi ndisati makazovabvunza here ava kuti manditumira mwana nechikorobho? Hongu, dzimba dzedu dzakatobatana, wanga uri mubathroom wachigeza ukati ndangokupaiwo zvangu. Ava wanga watobuda panze. Kunyepa here nhai mama? Chokwadi kunyepa. Kuti makati ndangokupaiwo zvangu. Nyaya yechikorobho iyi hapana kana chandikutomboziva nezvazvo. Ndakatozoinzwa taenda kudare kwasabhuku ndopandakanzwa nezvetauro. Kunyepa here nhai mama kuti maenda kwasabhuku ndokukataurwa? Panyaya iyi payakaenda kwasabhuku ini ndatoenda kumba kwedu handitozivi kuti kwasabhuku kwakaendwa zvakatongwa. Amai baba, amai baba mati chikorobho chakauya nomwana kumba kwenyu. Ko nhai mama tikatora mwana wacho tikamubvunza kuti ko chikorobho chawakaenda nacho kunopa vataura wakaripiwa nani? Akati ndakapiwa naamai Muneta. Haa ini hapana kana chandikutomboziva nezvazvo. Amai ndoda kukubvunza izvi. Manga musikawirirane here naamai avo? Taiwirirana isingaiti. Ko chii chakazokutai kuti masanurana? Pamusoro yedare. Pamusoroi. Inini ndaka murume wangu akabva kubasa wanga uri musi wechipiri. Musi wechitatu takamuka makuseni tichienda kuBindura tinotsvaga zvataida kuita sei kunotenga. Takabva taya zvekuma 6 manheru tichiburutsa zvinhu zvedu mota. Ndakabva ndati memavhe maswera sei kamudariro kawakandiita ipapo kakato zvanga zvasiyana nezvawaita chi kumashure. Ani? Ava. Taenda no taenda kunowacha nevamwe vatogara nazvo zvanzi ah ko kamudariro kaita shamwari venyu bho here ndikati ah hapana chandikuziva handimo kutoziva kuti inini pamba ndakuswera ndakatoshamisikawo kozi kamudariro kawakandiita nezvatinoita mazuva ese zvasiyana. Ndakabva ndati pamwe munhu achada zvekutamba neni rega ndingosiyana nazvo. Amai. Ko mazwi ekuti mazwi akataurika okuti imimi muri kuti imimi ava vanodana nemurume wenyu hamuna kumboanzwa? Nyaya ndakainzwa murume wangu akabva kubasa achiti ndafonewa nababa ava. Bamunini mukuya rini kumba? Ava wakati ndikuya chi? Ndikuya nhasi manheru kana mangwana kuseni. Yanga iri Saturday pawakafonerwa. Murume wangu akabva yairi Sunday kozi chisi chavo Sunday kubva kubasa. Auya akandisvikira ndiri kumvura. Ndakamusvikira atobatidza chi moto achida kutogeza. Saka amai Sunday wangaisa mvura pamoto pavo akati ah, amai Ruwa uye mungotora ipi ino yadziya kare. Sezvo varume vangu vaenda vanga vachida kuita sei vanga vachida kugeza. Andasira mvura yaifa ndavaisira. Wapedza kugeza vati ah, mai Ruwa ndashedzwa naBatu. Ndikati ah, Batu ane foni yave kutengesa. Pamwe ndiyo yaita sei yavakushedzerai. Kozi ndikati wabvunza kuti mukutengesa foni here wakati eh ndikutengesa foni ndakuwedzera mari yokutenga chibhatiri. Ndikati ah, alright vandati endai munonzwa kuti vari kuti chii. Ndopa wakaenda varume wangu wakabva wauya vachiti ah, amai Ruwa nyaya yawandiudze yandashedzerwa yakasiyana. Ndanzi izvozvo ini ndikudanana namai Mafi. Hanzi izvozvo nyaya chaita vana vakadzi ndakatoshamisika nazvo kozi inini hapana kana chandaiziva. Kuti ndozvikuita sei ndozvikutaura. Takatoshamisika nazvo mukadzi uya ari mumashure zvanzi izvozvo tikatoshedzwa pamba paBatu takatogariswa kadare zvazvozoshedza vanhu vachiva makaenda navo kunoita sei kunowacha one chete ndiye akauya kati ii nyaya ndeyekunyaya amai Ruwa mungu wanyepera kozi patikaenda nowacha tobvira tambotaura kana nyaya kana yekunyaya munhu kana kuita sei kozi pane nyaya taitotaurawo dzemapiritsi anotengesewa nemurume anouya kwedu atengesa mapiritsi ekusimbisa emahips ndonyaya dzataitaura nedzimwewo hatinobvira tambotaura kuti nhingi nanhingi anozoda nanhingi nhingi anozoda nanhingi. Takabva tazoenda kwasabhuku mawitness angu yese akabva ashedzewa yese akabva ati nyaya tikutoshamisika tikatoshamisika tichitonzwa nyaya iyo tashedzwa kupi kwababa 2 tagariswa dare kumba kwavo tikatoshamisika tichitonzwa nyaya yokuti amai Ruwa akataura zvo zvamai Mafi vanoda nevarume wavo hakunobvira kwambotaurwa nyaya iyoyo. Saka imi makazoziva kuti amai ava kunzi vanodana nevarume muchitaurirwa nevarume venyu. Mamusinga kana kugara kwese kwamunotomboziva nyaya yakafanana nayo. Ndakasingatoiziva ndakatoshamisika vachitondiudza iva kuti ndo Nyaya ndashedzerwa uku. Nyaya yangu andiudza kuti yefoni haisiyo nyaya ndashedzerwa kwaba 2. Kwemi nyaya payange ava imi zvamaiziva kuti hapana zvamataudzana zvakaipa nawo kwe mairambire mutura munhu. Pamusoro ava kuti ndaignore angatoona vetaura. Kana ngoti koye munhu anondipa tauro rake kuti ndikorobhise mumba mangu. Achindipa tauro rake ra. Mati zvoni. Vakanditi ndodana varume avo. Ava kuti vakanditi ndodana varume avo. Tauro yamairambira munotora moto. Inga iri nyaya yetauro, tatisingatowirirani nawo yetauro. Mandakura makati. Ini ndakaramba kunotora moto nenzara yekuti ndakada kudza varume vangu kuti baba handikwanisi kunotora moto uku nekuti amai nhingi vakanditi ndinodanana nevarume vangu. Tiri kurukowa. Ndataura ndichidaro but taisingatowirirani. Chakamboita kuti imimi mutadze kuwirirana muri vanhu vanga vachiwirirana ichocho ndochadao mutanga tanzwa. Zuva ndati pamusoro nyaya yakatotanga dziri kunyatsowirirana naMeru avo. NaMeru atoitowirirana zvekuti kana vakabuda kuenda kupa tondisiira mwana. Nyaya yakaitika ndeyekuti Meru akandiudza hope. Tame mavhe ndarota ndakayanika hembe dzangu pamba paMechihombe panext door. Asi varume venyu mimi mai mavhe vaiva vachitora pendi remurume wangu. Handiti? Ndibva ndaanzi mai Tinashe panext door futi obva vati ah mukugumbuka here kuti batu watora pendi mai mavhe watobva futi mutora pendi rechi remurume wenyu saka munofanira kutogumbukira mai mavhe. Avo vachindiudza vati but hope idzo dzandibata mumwe wangu. Ndikati ah ho hauziva here ndabva ndapindura ah. Ndikati ah hauziva here kuti muvengi anogona kutora fesi yemunhu anowirirana naye. Kuti mutadze kuwirirana zvikanzi ah ini ndoda tononobvutsira hope idzodzo. Nei mamai. Kune maoko. Taurai. Ini handikuona kuti iye murume uyo anogara uyu ane kumwe kuziva kwaanako kwaasi kuda kuburitsa kuti mudzimai wake anga azozikanwa kuti pamwe ndozvaita pafungidzirwa kuti haana imwe murume nokuti tauro inge aunobvira kuti akazviziva izvi ndozvasakisa kuti amutume mudzimai uyo achiziva kuti kuno zvirufu kuti enda unopara moto moto wainopara ndohama yake saka izvozvo zvega zvekutaura kuti nokupiswa kwotauro panokuitika kungaitika kudaro. Pamusoro changamire. Ukama hapana. Hapana ukama. Ingori respect semunhu wandogara naye pa next door. Dzimba dzedu dzangotarisana. Saka ndaimuonawo semunin'ina wangu. Alright. Amai vagari kusirwa. Taurai. Hapana mwana kubvunza. Pamusoro yadai ndaona hapo kuti ava vatodza vazoburitsa shoko muchikoro chemukadzi wavo. Inyaya chete yekuti havana kuzokwanisa kubata munhu panzvimbo, asi vane mumwe munzwiro nemaonero avaiita. Saka munhu anga akamakirira kuti kudai ndingaibatire papi, ndingaiwanire papi, ndomavhimbiro avaiita. Kungochete kubata munhu panzvimbo ndovavakatadza, asi kuti mamaonya yakanga yadi yapinda pane zvekuitika nomukadzi wavo uyu. Saka vakanga vakuiteeredza kuti ndikadai ndingawana chokwadi here, ndikadai ndingawana umbowo here. Ndakabvunza amai pasira kuti amai kuti kamboitaura nyaya iyi last time. Amai taurai kuti amai. Pamusoro. Ameruwa awa kwandizoti amaruwa awa kwandizoti nanzi narume wavo. Ndovakuudza here? Nokuti last time takamboitaura nyaya iyi muno. Yakatosiya November wese uyu. Vakuudza Vakavachira sei? Vakakuudzai kupi? Vakakuudzai kupi? Vakakuudzai kupi? Tinonowacha tichiwacha uchitaura izvozvo. Amai Ruva, manzwa zvotaura avo. Unovaziva here? Unovaziva here? Eh, ndovaziva vakaroorwa kudhuze nemalaini kwedu. Makaenda nomunowacha? Eh, tikaenda nowacha tiripo 4. Vofo. Avo vanga varipo here? Avo. Eh, ndo wachifo. Avo vanga varipo. Vanga vasipo. Saka avo makaenda nowacha navo. Eh. Chii changa kuvengerei? Handizivi. Hapana. Saka zvauri kutaura chokwadi. Nyepo. Nyepo. Kotaurira mukatumira nemwana ichokwadi here? Ndezvekunyepa. Eh? Ndezvekunyepa. Ndezvekunyepa. Taura ipapo. Nyaya yandaona pambayo ndeyekuti ava amai vane t-shirt chena nouya ari kutaura vari kurevera munhu. Ava amai ava vari kunzi Ichi chikomba chavo chavati havachizive ichocho ichi. Zveshe tauro tauro rikutaurwa munomu iri ndo rakakonzera zvese izvo. Sezvamambotaura kuti vati unganditumire chitauro icho chaishandiswa iwewe nomurume wangu muchigadzirisa zvinhu zvenyu zvepabonde. Handiti zvonzi ngatidzokere kutauro iri. Zviri kunzi ava vakabva vatora taura iro vakapisa but amai ava inini kana ndisingakanganisi vari kuramba zvavo zvavanoziva nokuti vari kutya kuparadza imba yavo. Rega tichipedzesa. Ko mwana waava vataura akariwana sei riri mumba menyu? Inini ndakatoswera ndisipo ndatoenda kuchechi. Pindurai mubvunzo. Handizoziva ini kana zvetauro racho havana kana chandikunomboziva. Zvanzi yandibva ndawedzera zvanzi tauro ndiro kumba kwenyu. Mwana wekumba kwaamai avo akariwana kupi? Hapana kana chandikuziva nezvetauro kuti akatora tauro rangu here kana kuti haana. Kozi ni matauro yangu yese kumba ariko. Alright, amai Kabvundu. Mwana wangu ndamubvunza kuti pamatauro ari kunzi akatengwa ari tu ndiri uyo nerako ichokwadi here kuti makatenga matauro aya ari maviri panguva imwe chete? Chokwadi. Kwete. Hongu. Eh? Hongu. Hongu. Ndeyekala ipi? Ndakatenga regreen avo vakatenga repepo. Repepo. Renyu tauro richiriko here kumba kwenyu? Ndine repink. Pink kete pepo. Alright, richiriko here? Hongu ririko. Eh? Hongu ririko. Ramakatenga kumwe chete navo? Handina kubvira ndatenga tauro pamwe chete nawo. Awa wakakwereta kuna Courage ini ndakatenga kuwadza nayo. Naye asikana. Amai, onzi amai. Mai Marvelous. Ha? Amai Marvelous. Mai Marvelous. Matauro makatenga panzvimbo imwe chete? Eh. Makatenga kupi? Kuna Courage. Kuna Courage. Eh. Imi renyu anga rine rudzi? Regreen. Kurava? Repepo. Repepo. Eh. Tauro repepo richiri kuenda baba? Ah, kumba kwedu kune mataurori maviri. Musaverenga kwakawanda, ndati tauro repepo riri kwere. Ah, kuna tauro. Akusisi. Kana rakanga rakatengwa Aiwa, titomborisei. Aiwa urizika. Inini tauro randogeza handizivi kuti ratengwa nini. Ndinotozongoona. Kana rakatobviswa handizivi because ndopuwa rimwe. Ungazivi here matauriro? Aiwa, nditombo. Saka Nditombo. apa pfuma haifa wakubuda. Apa paita katewa. Imi amai, muri kuziva here kuti mashoko enyu amaitaura muri kunowacha anoita kuti imba iyo iparare? Pamusoro ishe wangu. Inini pamashoko aya hapana kana chandakataura. Kana vamwe vangu andikaenda nowacha navo tikaenda nowacha tiri four vakatozviramba vakati hazvobvira tambonzwa nyaya. Amai avo vari kuseri avo mateerera vachitaura. Eh, ndazvinzwa. Vari kuti imimi makati amai ava vanodanana nevarume venyu. Eh, ndazvinzwa. Mazvinzwa? Saka muri kuti kudii nemazwi? Hayi inini nyaya iyi inini handina chandoziva pamusoro penyaya iyoyo. Kozi nyaya iyi yakatotongwa kwasabhuku mawitness akatopupura akatondipupurira nyaya iyi yakatonywa pasi sabhuku achitorekodi. Ndikakuti imimi endai mukumbire ruregerero kuna amai ava kuti mugone kugara zvakanaka. Munoti kudii? Tingokumbirana. Mungokumbira? Mungokumbira? Eh, tokumbirana. Baba, ko paikatongwa kwasabhuku amai ava vanga vasipo here varume? Wanga varipo. Vaiti chii? Vaingotaura nyaya iyoyo yakutaura kuti zvizvo ndakazvitaura asi mawitness angu akazviramba watikaenda nawo wacho. Alright amai, takunzwai. Isu tese tingorwira murume ari kunzi mupara wemhosva. Iye mupara wemhosva tiri kuramba chifaya. Chimbondiudzawo zvoda kundiudza. Eh, pamusoro. Eh, ambuya ava ava vari kunzi ndodanana navo vakatoenda ndofungidzira kuti kumba kwavo vakatobva ndofunza kuti kudhara isu totoona totoona vachitouya kuno kudare uyu patakatoenda kudare kwasabhuku ava vanga vasitoripa Iwe wasutaura nyaya yekuenda kwemukadzi womunhu napo. Nyaya yaendesa ndiwe. Ndiwe waendesa iwe goti. Iwe. Aiwe shamwari. Kana munhu akaendesa mukadzi wake kwatezvara vake zvinei newe. Ega but uyu uyu murume uyu akatozouya kuna adzimai vangu achiti zvoni imimi achituma mumwe mukadzi achiti zvoni amai vai vai tisaende kudare amai vai vai Ah, mupei mukana mupei mukana taura tisaende kudare ngati withdraw nyaya iwe hanzi uri chikomba iwewe nyaya wanzwa here eh, ndizvozvo hanzi uri chikomba unoti china aya ndidanani na unovaziva sei chichi chako ava ndotongovaziva vaitogarawo panext door maitamba sei navo haana asingatombotaurawo nawo ini kana taitombo pataka nyaya iyi ndakadeedzwa nemurume wavo kuti pamba pawo tadeedzwa ndopakanditi zvoniwo ukunzi kudanana nemukadzi wangu ava vakabva vatoti kune mukadzi wavo iwewe handigari nehure iwewe enda kumba kwenyu ushamisika papi iwewe unoziva chakaendesa mukadzi wouyu handi iwe ndiwe wakamuendesa ah, zvakatondishamisawo bhozi nini handidanani navo imbotaura yamofati Kungoti chete chaitika pa ndechekuti baba vaparirwa mhosva kana kuti vari kutorwa mudzimai munhu asi kunyatsotaura nokutsanangura kuti umbowo hwaakatakura hunoita kuti dare rinyatsopa munhu mhosva yake sezvaita asi baba ivava vari kuno kuvasekenyedza mushe mushe vari kunyatsobvuma mukwana poindi yavanotopa dare yokuti amai ava pakaitika chiitiko ichi vanga vasiri kumba kwamurume vanga vari kumba kwavo vari kutotibvumira kuti ndosaka ndakavatora musandii ndakatora mukadzi womunhu nokuti vanga vari kumba kwavo saka anotobvumira dare kuti anotobvumira dare kuti mukadzi womunhu uda kunditonga naye uda kunditonga nemukadzi asisi murume umenyu asi ari kumba kwavo vari kutobvuma futi kuti mune fidhoro vangu zvichirevera kuti Baba ava vanoda kuti vape justification kudare kuti aiwa musanditonge sechikomba asi nditorei sendakatora munhu akaramba uye amai avo kuenda kuita expression yepaface pemunhu amai vari kunzi vanenge vari kutorwa vacho mukaona udecent hwavakaita so ndokuti dare ngaripere ndiende kumba pamusoro takaseka seka tonyarara dambudziko rataita sei saka nderekuti murume uyu ari kunatsoona kuti masisi akubvunza mubvunzo ari kutarisa mubvunzo wakapusa ndo ari kudaira kasi munhu uyu chikomba muri kuona zvaari kuita takachitaura panapa namambo pane zvatataura ka but tatozoona kuti is falling to the trap yedu isusu adzoka abuda wega kuti chikomba nyange pari kushaya munhu akunyongosha kuti tisvike patoda kuti tisvike ka but munhu wechikomba achaputika chete mune mubvunzo here mubvunzei akaziva sei kuti kuenda kwaamai avo havasisiri pamurume chakaitika ndechekuti pakaitika nyaya ini ndandiri kubasa wandinzwa mubvunzo ndati wakaziva sei patakabva kuti amai ava zvavari kugara kumba kwavo patakabva patakadeedzwa nemurume wavo tiri padare repamba pavo amai ava vakabva vatonzirongedza zvinhu zvako uende iwe uchizvinzwa waizvinzwa e ndandiripo padare iwewe semunhu akonzeresa matanho awakatora ndoapi ndakaenda kwasekiritari ndikanoripota ndikaenda kwasabhuku ndikanoripota zvikanzi nasabhuku munhu iyeye atouya panapa but tamutiko ko seiko iwewe wamhanyisa mukadzi zvekuti anoenda nyaya yako tisati taitonga ndobva ndaperera ipapo nyaya yobva yazotongwa kudare kwasabhuku vobva vatondikumbira regerero kuti pane zvanga ndichikufungidzira sori akati sori ndiani murume wavo ivava kubva watonditi sorry ndizvozvo baba ah kwete ndingataura zvangu taura chama uchoda mukadzi wako here ya hongu mukadzi wangu ndomuda taura mm, zvinoita kuti tizive kuti uyu chikomba takada kupetera nyaya yedu e, paari kutaura kuti ndakanomukumbira ruregerero padare Takadedzwa nasabhuku, sabhuku Ngandu, ndikaenda. Nhau vakanditonga sabhuku Ngandu vakanditi kumbira ruregerero murume uyu uri kumuthreatena kuti uda kumurowa nekuti ari kudanana nemukadzi wako. Zveshuwa ndakabvuma eh, kunokotamisa uso wangu kwaari ndiri rema kwaari asi marwadzo pandikanomukumbira ruregerero eh, munhu akaratidza kuita stubborn padare ipapo saka ini handada kushora sabhuku wangu ndakazvitora ndabva ndanokotamisa uso hwangu ndabva ndamukumbira ruregero ndichiti sori hako pamashoko yandiri kutaura kuti rudana nemukadzi wangu ndoda kukuwa sabhuku vakabva asi waizoda kudana nako nemukadzi wavo hongu chii chakukozvasei chaizvo chakakonzera kuti ndizwe nhau iyi ndichidzokera kumashure eh, baba ava nhau dzavo ndini ndaidzigadzirisa pamba pangu izvokuti manext door havarambirwe ende ini ndini ndaitozodzipedza handichitaura nemudzimai wavo ah no mainini izvi zvinowanika eh, akambotanga kudana neumwe musikana ndikamugadzirisa zvakare akadana nemukadzi wemunhu opa next door zvakare ndakaivhara kuti inini ndikataura naye Wakaita sei? ndakaivhara ndotaura chokwadi ndataura chokwadi kudaro eh, kumurume wacho zvasati zvasvika asi ndaida kutraya kuti imba yemwana uyu iwakike asi ndakanga ndisingazive kuti dambudziko iri ritoriwo mumba manguwo wakaivhara but wakazoona dambudziko riri mako riri manguwo asi wanga waivhara eh, iye haina kusvika kumurume wacho eh, ndakataura kuti ah, wanga waivhara chokwadi mama semavhariro aitwa nemukadzi uyu naumukadzi uyu ndotenda mama miisire mombe dzake mbiri bcause inzwisisai ka iyo chimbomira iwe jira haripisirwa mahara and ava vari kukonfirma kuti muridzi wemhosva ari kuziva jira rake kuti ranga riri pepo uyu ari kuti ranga riri repinki ndichimbomira kana ndozoita munhu ari guilty izvo uyu ari kuti nderepepo akaribata zveshuwa nokuti parakava chipiswa rinzi taurirenyi chikorobho chakaza chikorobho chipi chawe chekala yacho imimi pamukatenga imi mamusa kuona kala Ini ndine rara repink. Achimbomirai kame. Eh, pfuma iri kutobuda. Muisire uyu mbudzi dzake nhatu. Uye uyu mukadzi uyu muisire mbudzi dzake nhatu. Munofanira kurespecta respectana. Uyu akaona weakness yauyu uyu nokuti avanombotaura weakness kuna uyu. Saka mublazi uyo anozoa amai nhingi mumba mavo mune problem yakati yakati. Saka uyo aida kuedza kusolva problem yako iwewe. Saka muise mombe dzake mbiri. Ende ndinosaina. Kana une chichemo unodzoka. Ende unosaina kana une chichemo udzoka. Usati waenda unosaina. Muri kugara kupi izvozvi? Makatoti uyo ari kwake ari kwake. Asi imba yako uchiri kuida here? Ari kuti ndichiri kuda imba yangu unoti kudii? Pamusoro changamire. Wangu mudzimai wangu ndomuda. Uchiri kumuda ka? Chisumukai mese ipapo. Sumukai mutarisane mobva mabundirana iwe uchitaura chindiregerera muromo kubva nhasi handichazvipamhidza futi. Kana wati imba yako uchiri kuida. Toda kukubatanidza kana udzoke kumba. Imba yangu ndichiri kuida handiti. Inini murume wangu ndini ndakamuudza kuti amai ruwa vari kuti ndikudanana nemurume. Tatida kuti tidzoka kumba tikubatanidze iwe achinosaina apa. Ava baba havana mbobvira vandiudza pamberi pamwana Teerera baba zvinotaura havana mambo mbobvira iwe vandiudza. sikana. Kana ndakazviteerera but baba ava havana mbobvira vandiudza kuti ndokuda inini. Ende munosaina apo. Chete munosaina. Wadii shamani? Nyararai tinzweka. Nyararai tinzwe. Wati? Inini panyaya iyi Eh. hapana kana chandoziva. Hapana chaunoziva. Eh, haa pamberi pamwana. Aiwa shamwari. Shuwa hapana kana chandoziva. Mhosva wapiwa nomukadzi wako zvataurwa nevako. Mukadzi wako ndiye akutaura. Nyaya iyi yakatombotongwa kudare kwasabhuku. Hakuna nyaya inotangiwa masuwiti ka. Haasi masuwiti. Iwe shamwari. Eh, Pasi pano takaiswa naMwari. Usazofa wakaitira munhu chakaipa. Wakaziva iwewe mukadzi womumwe munhu achinyengwa. Ukadziirira iwewe. Mwari ndobva akutenesa. Kuti azvione kurwadza kwani. Nhasi chabata iwewe. Gara uchizviziva izvozvo. Chakaipa chakaipa. Amai. Mati. Mubvunzo wangu uri kuramba uchidzoka futi. Zvichakusimbisai kuti musaini. Taura raidei kumba kwenyu. Taura idei kumba kwenyu. Wewe zvamuna mhosva. Taura chirevo chetauro chairevei. Amen pamwe ini handisi kuziva. Ravanotoziva ravakatenga pamwe chete. Ravanotoziva. Naive dare. Mirai amai. Munodzoka zvenyu. Naive dare. Chirevo chakadai so chirahwe kaichi chirahwe ndochirahwe chakakwana chaida kududzirwa sei? Ora tadzoka ava amai ava vanhu ava vakuwirirana vaona kuti wakonzeresa. Vanhu vanogona kuti pane secret imwe yamusingazivi anokavhirana ivava na Ko imimi zvamakaziva kuti eh, manzi mukudanana baba avo makazonyararirei? Ani ndakangoti sezvo baba vandisingadanane navo. Makazovaudzirei makutumai? Dai makatsvaga dzimwe nzira. Ndakangoti ah handidanane navo. Inzwai. Hamungashandise izwi iroro ramatoziva zvenyu kuti imimi kunzi makanyengwa pamba ipapo. Ndomuzotaurira murume wamamusingade kumuudza. Ani mamusingade kumuudza? Alright, sumukai zvenyu. Kana muda kuita appeal moita appeal tozoinzwa next week. Endai munosaina mbudzi. Simukai. Chamani unobhadhara sei? Ha? Bambo. Ah. Ah, pari zvino zvandina chinhu. Kutsvaga. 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 Alright. Muisirei 2 months. Achitsvaga. Muisirei 2 months. Chiendai kumba. Eh, amai. Kudzokai apa. Imimi sumuka henyu. Iwe wakaroora here watamba mombe mbiri? Ya, ndakabvisa zvishoma sekuru samona ndisati ndasvikapo. Wanga usati wasvikapo? Ndandisati ndasvika. Manje pane mhosva ka mombe dzaapo idzo. Ya, ungu inini ana tezvara wangu kana vakanditi pfuma yavanoida I'm ready kuapa. Hapana munhu anotora mukadzi asingazivi kunobviswa pfuma. Idzo mombe dzaapo idzo. Uri kuti kudii? Ndinobvisa pfuma kwatezvara. Atezvara ngavauye mombe mbiri idzo. Nokuti iwewe ukudzida tinokupa kasi hauna kuroora. Mombe dziripo idzo. Ndaisa equation kwauri. Endai kumba. Ndakuvhura ka. Ndotenda. Eh. Ukadzichengeta mudanga dzichapuwa mazita. Kupenga hakuridzirwe bhero, mhembero dzangu dzazove pedo, muchandishambadza kunge zigo, tichakudanai kumabiko. Wakandi...